Hi guys, hello guys, hi guys, how are you guys? Hi guys, I'm nice mabanza. Kweli mabanza adina stress zveni, ini adina kana stress ne mabanza. Bozve kuti kana stress yekuti musoro kudi kungoroka mabanza angu 4 musoro ndotoro apasi. Zviri say hi Beverly, hi Non Tlantla, Fiona, how are you? Nomsa, how are you? Rachel, Anna, Amanda, Bimbai, Caroline, Memories of Time, Claudine, Nyengeza, how are you? Ella, Memories, really say, Jubilee, how are you? Chennai, Mukudzei, Musodza, Maria Sebina. Guys, item chungoti Magwana imanda tidugarisa vidwe. Magwana imanda randa kumabasa tidukunya kugarisa tikaita na 1 hour 30 minutes bo. 1 hour 30 minutes bo titidi tizorore vanhu vadi vaende kumabasa mangwana. Shakanaka, Lady C, how are you? Muri say item chungo share guys ndikutega vamwe atidi kugarisa stereki. Savannah Rose, how are you? Hesi Cynthia Madzivanzira, shiri say. And they guys tatari pa 146. Tatari pa 146 isho shindo patiri. Hesi Rudo memory na memo muri say Shamila, shiri say mama mapanda. Nzira shetera kusuwa. Sure iwe jamani. Mabasa wangu mabasa. Patience, how are you? Molen, how are you? Daphne, should say mabasa wangu. So to end up mabasa tishingo daru saka Mungu kubatika kwacho kunoneza. Hey Daphne, hey Florence, Hennessy, say how are you, my sister? My Guelo sister, how are you? Right. Chapa 187 guys, hande. Ai, pani mwe mnyaenda nzidinarete guys. Asiya idani shi uzanishi devere. Kuti ndichanso gona kunyatso itaura. Asikana ndikaitedza mudedza muridzwa yawe azvitaurira. Kuti ndichanso kugona kuidedemura semadedemurwa yanga ichitwa. Iye mudzide akachiuya utaura nyaya yake ka then ndozo interpreter maybe. Because zimatsana kurwa zvanga zvichitwa azida. Oh! Guys, maona reketeni guys. Guys, farira keteni new one guys. Hamusikana reketeni kumasuro kumusatsa kuti mukuzonyemza ndandokanga mawaita akovari. Mukusanyemedzera kuzungaira ini guys. Yes we did. Keteni hamusikuroni. Hamusikuroni takachita chinja keteni. He? Ino zviketeni ino guys, ino reketeni. Ndo relation ndiwena. Keteni amchinja iyi. Ketena musorora guys, ketena nyuani. Nina tingari mwachira rado sara rilipo hili guys, mwachira rado sara hili. Mwachira rado sara rilipo hili ketena. Tao chinja. Ketena. Indura rilipo kai. Indura ndakwa naripano saka roda ngochengetedzwa. Ndawachwe. Kana robuda uzosera ketendera vanhu. Kana ndobuda ndakwa narilipo guys ndozosera ketendera vanhu. Iri ketendera redu ira vanhu rilipo. Todora kuri cheketedza kana tobuda mumbabe vanhu tozosera ketendera vari ziri. Tozosera ketendera vanhu. Saka roda kuchengetedzewa keteni iri. Nokuti nderavo pamwe vanhu zvari takasiya ziketeni redu ririko. Saka rofa kuti ridzosegwe keteni. Kwai next keteni kwani kwa kunoenda kutorawo ini zvongoti tikavheka tikati tinoita nenguva yedu. Keteni renyika. Toita nenguva tiudzigwiri zvokuita kuti kwai panguva yekwa yebvisa keteni ndazodai mukatoda tomborega rombogarapo nguva yakareba tozobvisa kana toda kwataita izvozvo zvitaobvisa nhasi totodawo zvedu ndatongoriona futi ndakatongoruonawo keteni irori guys ndichizvifambirawo nesu ndikati kana zvene tokanga mwanasangana intention guys kutaka keteni irori izvozvi ndikati keteni iro rinenge hombe rinokwana iri kandingototora ndopandakatongotorawo ndikangotiti paratongokwana yaanaro keteni muchinowadza taanaro keteni guys nyuwani right. Maketeni ari paJoji South Africa pa. Thank you Mimi the 500 stars. Thank you. Yo, thank you Mimi, thank you. Never guys mbondisira zvema stars. Guys. Hona Mimi chakashangoya pa.
500 stars icho. Thank you Mimi, thank you. Ndabva ndatoisa chidhori wena pamhino. Thank you. And stava peta 320 tatove 338. 338 handei tisvike pa 500. Hana ndingangodedza munhu guest kuti auye pasina nyaya tikutaura nyaya. Handisipe keteni nyowaniro ndisonese dress iri ku Glitz and Glamour. Haisiriyo kaya iri kudiwa ku Glitz and Glamour kaya. Haisiriyo iri kudiwa iyi. Hanzi ari toenza kuita. Ndozvara achida kuita chido. Saka ndazoona kuti zvacho zvakaiswa zvimahuku zvakaiswa pamusoro apo. Hatika zvihuku zvakaiswa pamusoro apo hazvikwani zvishoma saka hazvisikuita. Zvishoma zvihuku zviri pamusoro apo. Saka ndadini? Ndosaka ndada kuti sausari tu kuti zvinyatso kuita so but chireu chacho chavakaisa icho chinongori nezvimauyu zvishoma. Saka ndashaya kuti ndozvifambisa sei. Saka ndangosiyawo chikuru chero takavhara tiripo guys. Ndirege zvangu. Imi ndine zvimwe zvinhu zviri nani zvokuita guys. Ndoshura chiudzingirana namaketeni. Ndirege zvangu ndemaketeni anoshura kuSouth Africa uko. Hobhuyi maketeni guys. Ini kana pane munhu ane keteni guys ka ndine keteni. Zvinhu kitchen utensils. Manikikiri maketeni. Guys ka. Zvinhu ndinazvo izvozvizvi. Andinazvo kutoti munhu akada kutengera chimukitchen ka anoshadonotengera chi because ndinazvo. Kwete zvokutamba. Maketeni aya ndaingotira pinda ndine maketeni anoshura kumba uko. Saka mnyana ndisina kana shungu zvokuti kwa keteni guys. Hobba maketeni kuti keteni rapinda musero dai nditonosonesa angu. Ndikangona keteni ndakanaka kwa ningi nditomanya unoita wangu. Saka ndine hobba akazara maplastic anasazviwa namakosho. Akazara maplastic hobbo ariko kumba uko. Umeona? Saka kana zvisina kuzodiniwo zvisina kudliwa nemakonzo ayo maketeni akawandisa. Zvoti ndisina pressure yangu reketeni rangu rangarira apa iri. Ndisina yangu pressure sterek. Right. Haidha zviri sei. So guys, tapa 390 and tapa 390. Tatopa 390 ndopatato vapa. 390 ndopatato shika. Saka guys ka uyu munhu wenyaya irga ndikomudedza auya tare nyaya yake ega because nyaya iyi ndanchinaritigwa nechindeveri. Asi nyaya iyi izvinhu zviri kutorara mwana wanhu akawanda but vana vazvitauri. Zvanachiudzwa nemukadzi uyu. Zvitora mwana wakawanda but anazvitauri. But satapinda panyaya iyoyo tatoipa 406. Satapinda natipopinda panyaya yemukadzi uyu guys. Hello? Mushe kanjani? Do indiri pa live, usandiri pa live. Sorry. I didn't. Batona taranga akatobhaisika. Guys, anyway yekutanga nyaya yakatimbotwara nyaya iyi guys. Yemusikana uyo kuti ndiyo kuzvikiwa kuklema kuti ndini enji naimi. Saka vanhu tiri kugora tichifamba vasikana. Zvokwadi njere dziri kungora svika tichingofamba muchingoroverera maoko amwe muchitotuka pane kuti mutuke beta kutonobvunza munhu kuti are you okay guys. Nekuti ana kugwara munoziva mwana uya mukadzi uya wazuro uya wokutaura zuro uya kwa DNA kwa Tinashe Mugabe ka. Guys, ini ndakazviratidza zvobvuma kuti asinda mushure mekunge tinopona akonfema. Zvimwe zvakashogwa nevanda ndisiti hakuna munhu angareva nhema dzakadaro pamhepo. Hazviiti kuti munhu angataura zvinhu zvakadaro pamhepo achifunga kana pane sort of misunderstanding. Kana pachinzi pana NGO umwe anga aripo uyu ari kunzi ani mupofu ameno. Kureva kuti kune umwe NGO sezvo akati iye anga ari mwana wamuvengwa. Hanimona akati anga ari mwana wamuvengwa ka hana kuti anga ari mwana wakwajari. Asi papo mutaura chokwadi hazvibatani because akazoti kwaenda ive nemasisters angu kuti mai vaiva vakanga vazomitiswa namuvengwa vezvimagirazi vaive kustudio. Hameno ipapo kuti nditi guys kunyepa kuyaka ndozati tinonyepa guys pazvandakaona zoroka. I only believed ndatega tinopona pazouya akataura kuti no hasiriye ndopandazobhiliva. Ndakanditori kuti hazviiti hakuna munhu angareva ndadzika kanaro guys. Ndadzisunga nharo ndikati hakuna ndiye pane zviri kuitika. Pane some sort of misunderstanding. Confidence dzacho dzaakarova guys achinyatsokusanangura kunemura apa akati anenge ari articulate so bijani. Saka ndaitoti haataura chokwadi munhu uyu ari articulate zvinhu zvakutaura hasi munoratidza kuti munhu akatongwara harisi dofo munhu uyu. Handimaona ndakabva ndambhiliva plus guys ka vanhu vanokura handimunoona tinotokura isu zvitanga tiri mazera iwayo
nemazera edu anaya munhu anotochinja. Saka remember kuti time taiona vanhu ava pastudio, Shakira, close that door, Shakira. Why do you leave it open? But why are you leaving the doors open? Time yatainingirira guys. Kwanga chinyepa savana. Ile kuzotenda Tino pona ndiazi yakakonfirma papost. Ndatega Tino. Ndikati Tino huya ukonfirme ndiwa ile uri studio 263 kuti munhu uyu ndiani. Ndio pazoti dasiriye. Kwai magamuchita naro save ndichira. Ayo memunda chita naro because kuna munanga ungareva nemba dzakadaro pa public pa national TV with straight face yakadaro. Ndata hakuna zvinhu zvakadaro. Tino ndiazopedza ma sports. Hands please aid. All right. Ini guys. Mwari ngati batsira sikana depression is real. Depression iri kuramba budai mudzoke. Depression is real guys. Aiwa depression iriko guys. So munhu yoya akatozvona inonzi imanesi inonzi chiya. Inonzi chi yeku hallucinate. Hallucination what I do borderline personality. Ndizvo. Borderline personality. Nokuti and guys nanasi ndikunyatsotoya kufunga muza nachora Tinoka. Nditi Tino yo zvikanza hasi. I'm trying to figure out kuti kana tanga singazithi shopda pa TV guys. Kuti aimbofunga tari kudza ngabe achizobudi kuvanhu. Ndikuti tangedzo zvifungo kuti saka guys ka zvakaoma. Saka muri kuti kumusha uku kwakarogwa kuya guys. Ari kuudza vanhu vese kuti ndakaacta kustudio tose, so meaning munhu wese ari kutomubhilivha. Ndosaka vanoti vanoti tiyangu achikuramba chikuti uyu akadzidza uyu vanhu vese vari kumubhilivha. Hani maona kumusha kuti takatoenda pachi semabhilivha anandotoitawo inini idepression ya guys kugwara kuya guys kugwara kuya guys akusisi normal zviya hazvisi normal. Anzi tinazobvuma tinabvuma kuti chiitifani tino mapeji medu aramba isu abvuma kuti kudii. Hello. Hi my sister, how are you? Ndoda amuna kuzoona ini pane pandazoona Tino achinyora paunzi nevamwe yo Tino uri kurambako mwana uyu akapinda tinotenda tinopona azoti handana Tino vakazobuda here muchiuziva pane pakuti vanhu vazhinji takazenge tisaone studio yachinjwa ma characters azobvuma kuti saka ndiye akazopinzwa yakunopera Tino ati hanzi ndakazenge ndabuda adaro saka tiri right kana iwe saka chinjwe handikuzoti paposti pani paazononyora Tino hanzi nemwe musikana iwo Tino uri kuramba zvako uyu mwana uitomuziya akazodai ndo paazoti no zvakazoitika kustudio 263 ini ndakazobuda production isati yaita si yapera. Pane vanhu vese pakanga pangubohwa so tisaone macharacters achinjwa stereke hanzi saka vari kuti saka I think ndiye akazouya ari enji wacho. Saka I think mwe munhu anokwanisa kunyazotudza nditendai haana kubuda kapepa handitendai akasara arimo tendai akasara arimo tendai hadzia kumutega namboda kumutega ukinichi uya upedze nyaya because ini nyaya yandinetsa inini guys kuti zviri kufamba sei like come on really guys munhu aungambobudi agonyazota street face pa national TV achizotaura kuti ende anozoziva naningira akataura nafirst names avo. Ende wazviona here kuti Tino tenda haana kumutaura ataura tendai kuratidza kuti iye paakapinda Tino anga asisi anotaura Tino ataura tendai navimbai asi enji kana muchiri kurangara studio 263 akazobuda enji achinzi mwana waMuvengwa. If you still remember studio 263 pakatozobuda pachinzi enji anga asiri mwana wekwajari aive mwana waMuvengwa. So that aiwa indatobvira kandishokomenda kungoti vanhu vakurumidza zvavo kuramba but imi mungati munhu angangomuka shura that information yese ndaperekwa so varikunouya neuyu anga ari vinhingikiri wachona mapicture tandikonfuse vajerenika vanhu vazenge vakuya mapictures uya enji uya studio 263 enji akachinjwa ende zveshuwa zvara kuti mwana waMuvengwa vakatozobuda kunzi enji anga asiri mwana wajari. I guess ndo mazuva akabva azonopera studio 263 ende vanhu vazhinji vanga vasaione vabhoikana vanhu vachinjwa stereki. Yeah right my sister, vanhu vachinjwa stereki. She acted as enji mwana uya uyu
Angambonyeba. Aiwa angambonyeba. Ha, ina She acted as kuti saka sensi iri amogona kuhakira kunoita mazimbabwenzi. Zimbabwe rinohakira vasikana rinotopinda nemoyo mai mwana paposti yangu indambonyera kuti anyway ndakawhatsapp because yeah story is heartbreaking ka zvinonyatsotaridza kuti kana uchinge wafirwa unoitwa yese yese mwana yatoza kuti anenge akatopesa kana chikoro but honai paave right now look at here right now. Ende muri kuona manhingirikini maprogram ese arts ari kutaura they were there including ana Chipawo mazuva acho neiwayo including ana Chipawo, so she attended those arts programs mazuva iwayo muri kunzwisa. So ari kutaura chokwadi haasi kunyepa. There's no way anomuka achitaura imi tese hatinambobva tamboenda on set inzwai wedharakutora kuti on set hatitombo iye ndiye anoziva because she was involved mustudio 263. Yes. Saka verified muri mabig pages umobvatinde vanyarira ndakaonawo pamugabe ndokwadzakakunda inakutaka zvandakaona pamugabe ndikava ndikaposta panapa nditi and now that weare discussing it ka mutotaura kuti imini zviri kukonfirmwa kuti akapinda kwabuda macharacters maabdarai akapinda ende sini yamuvengo yakutanga ari mwana womuvengo yakatoitika zvese tichikuirangarira inini kuchinzi maina vakambouura namuvengo vemagirasi zvikatobuda. I think munhu anofanira kuzonyatsokonfema hake nditendai tatenda ndiye anofanira kuzokonfema zvake but that child akapinda mustudio 263 masina ari kutaura happened but she's not the first Angie. Uyu ndiAngie pakazochinjwa macharacters. Ende mwana uyu ataura wani kuti handiti akazotadza kunyora form 6 hama dzamai yake dzadya mari yamai vake. Amai yake vanga vafaka. Saka akadzidza right. Mwana uyu letopanowana help. Inini akahura zvake but I support ye mwana uya isu. Ngataure chokwadi vasikana, ngataure chokwadi padivi panyaya yekuhura. Kana dai manga murimi mamusingahuri here, murume riya rinenge zidhamdhamu guys. Vanga musingahuri here kana dai mamurimi. Ende murume pano. Ngatiche kuti holi guys, ngataure chokwadi. Mwana uya mwana mudiki mwana akatoka kababa pasina kugeza mazina yelo. Vasikana. Plus kuhura kwa ari kuti anenge aitoda chikafu. Handi apano ura naidi basa nchikiro grosoro oyodya nemurume. Ndiari kutoriritira mhuri. Nhasi ndabatika ndayatsoti mozati upenyu hauna formula. But ndinoda tichika pane zvinhu zvakafanira izvika izvi besides kuti takaita nharo dzestudio 263 kana tikudika zvinhu zvisina basa izvi handimaona but life chaiyo inokuhambula guys. Kana muri kuona kuti kana mwana aikidza kunyora form 6 kuna kuti form 4 akapasa uende form 6 akafera form 4 handimaona asi mwana waheadmistress anga ari mwana waheadmistress ko conversation mukutotora nemunhu ari intelligent amuna kuzwa conversation yake. Yes, very much intelligent. Life happened but mwana uya yangatori nebrighter future munoziva. Amai vake vanga vari headmistress. Ende vaive headmistress. Kufirwa sati kufirwa kwakamuoma so nekuda kwerufu cheteka mwana uya akasara atove hasisina kana basa atongove neimika yandirwadza hama dzamai ndo dziri kumusimudzira mamhepo because vanenge vasingaita kuti aclaime zvinhu zvamai yake akaita munyama kuti akafirwa mufamily yekuti vanhu vanoda zvinhu zvemunhu saka hama dzamai vakatora upfumi hwamai vake saka vakatomita benzi kuti asavasungisa asavaita sei. Ende zveshuwa she needs help mwana uyo ndanzwa tsitsi but ini from the onset mwoyo wangu wanga uchingondudza kuti mwana uyu mustudio 263 vachimbonaakasara kuti vanhu vanenge chihure noda kwezvinhu masituations akasiyana-siyana vanhu iko zvine zvekuti unongoti munhu hureka munhu tanga wanzwa kuti chii nokuti munhu akazokudza nyaya yakika unobva watodza kutotora mashoko ako bheka unenge wataura because vanhu vane masituations ari dhipa avanawo but people they cannot talk vachipamba anopedzera ngokupinda tina namai vakamboya pana vataura kuti ini ndakaenda kuchihure but ndaitoendera vana kuti vadye because ndasina option ndasina pekutangira handimaona inda kuzvinzwisisa sara chokwadi handimaona honai mwana uya mwana mudiki tarisai how intelligent she is but honai lady ari kurarama honai lady akurarama zvekuti tezva zvaita haana pekugara hama dzadzidi kumuona pamapepe akutongogarira zvinoti izvo zvinhu zoti zvaazvara mwana akahura mwana wake wakwaheadmaster paya saka izvo zvava chamudzinga ukamudzinga aitaura kuti ndoindepi haana kwekuenda zvodini naini patitu iriko mangwana headmaster vakauya vari kwachief nhasi yaiswa shota but abatsira chanogara kupi because ane mwana wake kaasire pamanager waita ne 6 years anaye
kuvakirwa imba nemubhosi murume wake andifadza kumira naye dai vanhu vamuvakira imba zvakaitwa vamwe vese supporting murume yatarabane mwana uya ini handisi tomatsira sei mwana uya gaizi but zvemurume uya ini handisi kunyatsonda ndoda kuti mwana aende ndosaitogona gaindi anonyora form 6 yake ati aindikaenda nechikoro ini angosiya zvinhu zvabereki zvachiona izvozvo kusimudza mwana uya adzokere kuchikoro awane something. She's very intelligent. She is very much intelligent. Situation ka ndo yakutoita kuti ange aite disturbed or something. Musatambe ne-mental health. Clip dia kune vanga vachita nharo vanga vachitodii kune vanga vachita nharo anyway vanga vacho kune umwe mukadzi anozoti dai unondinyarira wapedza kunyarira hama dzako kwaine ndavanyarira kunyaya siri verified ndangoona ukava mugabe ndikangoisa handiti achitaura woga nemuromo wake nai nemuromo wake woga kuti ine ndakaeta pana nhingi akataura mamhendo vakanga varipo panguva yakataura vanhu ungazofunga kuti kune zvoti kwainda kunoverifya zvine ine isu tiverifya zvinyaya zvakadaro ari kunzi akapinda pakachinjwa the first eng asi vanaenda kubatsirwa vari pamusoro chimbotaura iwo vapesera kupinda hallo yesisimeli muri boyeni mushekajani ininoka semudzimai woka semunhu wechikadzi ini sekuona kwangu kana kuti mafungira angu that musikana uya mwanakadzi uya ari kuita inonzi bullied nemazitete vaya pamusha paya because they take advantage of background yake hatisi kusapota zvino kuti munhu zvaakaita kunohura mwana it's good, it's very bad, but you must also look at both sides. Vanhu vaya vatori mabullies ekutodaro because vanotosha kuzvishowa pacamera what more behind the scene. Kana vari sevaya vahombe kana kune vaya vangwane juice black and white ka vaita kudamba zvichabuda here vanochita kuzezera kuti agore kunozoti vachizevezera kudai vachitaura vachizevezera kuzatina chikudai handimaona vaya vahombe vaya vatoya ne don't care attitude chaichaiyo but that was not right. Fuchika kunyangwe akatadza zvake but she don't have to do that. She don't have to, because sometimes we are not gonna kutozotaura kana kuita zvimwe zvinhu zva ungoti hake she is strong. If it was me and ndifungo ndaimbosviga David tochema kana kutosimuka sometimes because the whole sometimes strong is the only option you be having. Akabva pepa yanoenda kupi hapana and they take advantage of that. Yes and vanzoziva but murume wacho nakira naye ake but hey murume wacho ngamba naimi mwana yacho ngambatsira sei vedu ngatibatsirei mwana uya tingamubatsira sei mwana ngadzokere kuchikoro vasikana anofanira kudzoka kuchikoro and then obasa aone basa atsvage something chekuti aite because the more yaari kuramba akagara pamusha paya abuse yaari kufesa haana source of income murume haasi kushanda akaita uchidhamudhamu acharamba achingotorwa advance ende chichavo chituko mangwana ichocho kuti obudisa kwaata degree akazoita kupi zvei asina kunyora form 6 akaita course amene kuma-arts something handichazivi kuti course yacho ataura kuti kudi but zvinoenderana nema-arts zvaakadzidza ndazonzwa at last akuzotaura navamugabe vari pasaidi ndanzwa kubatikana zvangu guys. I hope she'll get help. Inini ndambonyora comment kudzawo madiaries panapa hakunawo here akavaka musha wake imba yake yanoda kuti ichengetwe mwana uyo ainde kunogara ipapo. Maybe that's a start. Antimaona. Hapanawo here akavaka ari kudiaspora uko akavaka anzwawo nekudligwa black tax nehama. Andimaona timbosana vatoro then mwana uyo amboenda kunogara ipapo akachengetaka then kana chibatsika otodzokera kuchikora agere ipapo. Hapanawo here ngatimubatsirei mwana uya guys. I hope the only option. I think vachauya vanadzo sisimeli and dai taita ruoko rwaMwari rwekwanisa kubatira pamwe chete tikwanise kumubatsirawo semunhu mukadzi munhu anotadza but she really needs help. She needs help. Ndombomshoni yangu kuti akahura hangu handisi kuti zvakanaka but ataura reason kukocha reason kuti aitaura kuti chikafu ukaona munhu azonohurira chikafu mai mwanaka panenge pakaoma. Yeah, it's very difficult. Yeah, from this story ndatombonyora comment ndichiti muupenyu handiti tine izvezvi tikusenza nesimba nyika dzakasiyana-siyana nyika dzakasiyana-siyana tiri kushanda so vazhinji vedu tiri kungoti tachadzimba tiri kutadza kunyatsoita future planning yedu zvakasimba. Kana nchiita zvine future planning ndikureva kuti kana une vana kana une maproperties unofanira kugona kumachengetedza maproperties ako kuti vanhu vagozoziva kuti mangwana kana usipo unoita sei. Vazhinji panapa tine dzimba but hatina mawiri
handitozivi kuti zvinhu zvinofamba sei. So it's something chekuti tinofana kutogadzira izvozvizvi tichiti whether vazhinji vane mastand vane chi, as long as it's an asset you need to protect that for the sake of the children, because dei mwana uyu nenjere dzaanga nadzo akawana zvinhu zvababa vake zvabereki vake padhuze angadai akatinda sabuni neupenyu. So it's something chatinofana kudzidza. Ini baba vangu vakafa ndiri grade 7 ndiri form 1 handi ndiri form 1 kudaro upenyu hwakachinja munoza zvekuti dzimwe nguva waingotenderera mudzimba dzevanhu apa wapinda kwakati utongozvizoti unotombopona dzimwe nguva nekuti mwari anombokubvisa pakati, but I'm an example yemunhu aingoita chero zvinhu muupenyu. Of course it wasn't that bad, but it became zvinounzwa nesituation yekuti une waenda pamba panhingi hauchadiwi, unoenda panhingi wakungoita chese. Saka inini I understand because I have been through that situation. So even sometimes wakura kudai unombogara pasi uchibvunza kuti asi vabereki vangapa wakazvifambisa sei. So right now tiri pano tichitaura, it's a lesson kwatiri kuti vana vedu mangwana vatiri kusiya baba ngatishandei tichiziva kuti vachazoita chimwe chinhu, ngatishandei tichiziva kuti even if vachata upenyu hwavo we need to plan, kwete kungotanzi tinoita. Ini ndinozvinzwisa because ndakazvirarama. So I also think kuti kana vanhu varipo, she's very intelligent, kutaura kwake chirungu chake chakanaka zvisingamboiti, and anotaura zvine brain zvokuti unyaunyosona kuti munhu aripo, saka anongoda vanhu vanoita kuti vamubatsire so that anoendera mberi neupenyu hwake. Right. Handine umwe munhu wechistay trust. How do I do it? Ndizvigoni ngai ndinotsvaga vanhu vanozviita. Ina handizvizivi. Tozati maybe tonojesa trust iyoyoka. Toisa hedu ma5 cents ediwayo imomo handiti inenge ichionekwa nemunhu wese kuti mari yakwana pakaya pakati. Kana yakwana yozopiwa moti anopiwa zvandina ndizi yangu zvinofamba sei. Opiwa mari yacho. Maybe kana muripo guys vane dzimba andika if you are there a member yaruda kuchengetwe please ndongu mukana wachona help somebody, let's help somebody. Mwana uya mwana imagine anogona kuita mwana wako ndochokwadi wafa zvotogona kola hapana uyu ende vazhinji ngati vari chokwadi apa tinonzi uyu checho hapana munodziva kuti will arinetsi. You can even go kwa pastor vako vekuchechi and right uyu ikoko osiya ikoko zvinogara kuchechi. Pastor vanouya vane mapowers, vanouya vachitaura kuti pane uyu ranga rakasiyiwa rakamira rakadai handika. Kana kuenda kumaloya kuti titi maloya anodhura unenge usina mari yachona handi, but there are other ways around it. Kana kungonyora somewhere, so paunonyora ameno kuti papi bhuku rozongobati manje kana ukafa riri bhuku rimba rikabatwa nemunhu ari wrong hariburiswi papublic kuti riverengwe, ndo zvinonetsa. But iyaya i-wake up call guys neziroya, it's a wake up call yekuti vazhinji muri kusafa. You are working, you are hurrying, muchihurira vana venyu asi hama kuhura uku muri kuhurira vana vari kunhikiri vari kuhama hati maona vari kuchengetwa nehama. Imagine ukanzwa kuti hama dziri kuda vana vakona asi nekuti uri kutumira chikafu uri kuvasapota vazati zvimwe vakaoma zvinhu guys. Kana ndichitombochengeteswa mwana ndichitumirwa grocery every month ndinototi ngavauye vana ivavo, asi otherwise vana vanenge vasina kugara zvakanaka. Tine situation yevana vatakabatsira kusora zuro vaivai vandimaona ndimbuya mai vamai haikona kuti mbuya mai todziva mbuya achibvumbatira vazukuru isu, but mbuya ndivari kunyima vana chikafu 6 to 6 zuva 24 hours vana vasina kudya, vari kudzingwa mumba vazonobhadhara renti nhasi vana vaya vazowana imba yavanobhadhara renti nhasi, saka tofunga mangwana vanenge vachishifta handimaona. Saka imagine mai vakadaro vari mai vako unenge uchiti ndikafa mai vanangu vari safe mumaoko amai vangu, mai vako vachidzinga vana vako uri mupenyu uripo, kwokuzoti wafa usisipo vana vanotambura vanenge vasina kukuenda. Saka zvinoda kugadzirwa izvi guys, saka chokwadika izvi zvinoda kugadziriswa izvi zvinoda kugadziriswa vanhu muri vapenyu guys. Put your houses in order, ndo chokwadi. Put your houses in order kuti vana udyire. Iriwe zvawataura kukola ndezvowisisa ndakambotaurawo nenyaya yangu paya nditi pakangoshaika mudhara mai vasati vafa vachiri vapenyu vana vangu rokai vakatita zvinhu wani zvikanodzoswa nemapurisa zvatomboenda kwagutuko zvakanodzoka. South Africa kubhengi mahara ikubhengi umauyu mahara. Of course vanhu vanogozoitawo macomplaints ekuti kana wafa bhengi rinonoka kudarika maloya in terms of kuzoexecuta estate, but vanotomboita wiki yavanokurudzira vanhu vachazoti ndemunani muchinoregister mahara. So those are simple things zvekuti tinongoita override, but they are very important. And also maybe kana kusaidi kwake achiri kuziva kuti vabereki vake vane maproperties, kana kune vanhu vemutemo vanoziva, she will also need the lawyer kuti vamubatsire so that anokwanisa kurikafa kana kwa kune imba vakaifambira zvakanaka nakanogona kuiwana. Baimbomirirai tinashe mugabe kudii, tinashe mugabe kutoburisa kwanenge akatoita munhu kudai, so zvatema public anybody can help.
Hazvireve kuti munhu akabatsirwa padialysis ndopaonekwa pana pachavatsiri kune dzimwe nzvimbo. It's a no. Help comes from anybody. Tina Mugabe Foundation anotobatsira obvious. Achatobatsira kufoundation yake koko kusaid kwake. Isusu kana chida kubatsira semadialysis totongobatsirawo chiri kuno. Help haisi competition, guys, understand that. Haisi nyaya yecompetition. Ani muri kunzwa nyaya yekubatsira. Tina tobatsira kandai chero akabatsira akavapa 20,000 mangwana. Isusu chero tikaoneka 500 kedu tinotongowedzera ipapo. Nokuti ndo inonzi help. Haisi competition yekuti ninge aita saka imbomirai ninge azodai help. Hadisi nyaya dzemasocial media dzekuti vanogwira kuti kwai watora nyaya yangu, watora chingwa changu pamuromo. No, this is a serious issue. Tikutaura help, kubatsira uku. This is help. Hadisi nyaya dzemasocial media dzemastreet dzekuti kunonzi nyaya yangu vanhu vadonhedzwa nekoti funa network. Inyaya yehelp, pari kudiwa help. Saka zvina basa kuti ari kubatsirwa nevamugabe vachamubatsira vamugabe ikoko, isu tichangobatsirawo kuno. Ndosaka totsvaga accommodation yacho izvozvi. Handika vamugabe tichazotaura navo kuti vamugabe masvika papi imimi. Handibona tonzwa pavasvika, but isusu kana tida kungomubatsira mwana uyu sedialysis tinongomubatsira iyo trust fund yamukutora inoitwa sei, tiite trust fund. Handika totanga ndo zvizha zviri kumasocialite zvezvayaruramai ndo kwazviri kuti zvisina basa rese uku zvokuti watora nyaya yanga iri yangu. What is nyaya? Handiti what is nyaya? Tine nyaya dzimwe dzisina basa dzekukudza mapeji engagement. Toita nyaya dziri real dzeupenyu hwemunhu. Nyaya yako iwe ukauya pano uchiti wewe uri kurwara tichikubatsira isusu. Vamwe vanogona masocialite anobatsira vanogona kuti taona nyaya kwasivili katiwedzerewo tikubatsira kusina kusaiti vanotobatsira hakuna nanostopewo. Zvatakangoita panana mukoma tawanda wemaoko. Mukoma tawanda wemaoko vanobatsirwa kwese all over. Because mari yacho yakuda yakawandisa 28,000 US dollars airaiswi nemunhu wani. Saka ndoda kuti vanhu vaite mushandira pamwe vari kwavari kokoko. Haisi yekuti kwaikanzi inyaya yaningi, inyaya yekuda help. Saka tikanzwisa ipapo tinobatsirikana. Hanzi pana isa kumusoro kuchii, handina namba dzake, ndina nenamba dzake. Ndina nenamba dzake mwana uyu tamubata. Kutaura navo ndikureva kutaura navo kunzwisisa kuti tisadzokoreza kuita chinhu chavari kubatsira ivo. Ivo kana vari kubatsira accommodation there's no need kuti situnze accommodation ka chete. But otherwise isusu tatinga zvakafanira kuti togona ngoignore totsvaga namba yake tofona. Hazvinei navamugabe chavo vakaenda kuita ma-DNA. Chavo vakafambira ma-DNA. Kubatsira zvave kwavari nefoundation yavo kuti no, apa patida kuona chitaona gap, regai tibatsire. Handimona zvave kwavari. Handimona. Saka isusu zviri kwatiri taura nyaya, handika we want to help. Tinotongopindira futi toda kutanga kunobatsira. Handimona. Saka atirege kumira kune vanhu vanongoda kudonhedzera vamwe vanhu pasi. Ini imba yangu is almost done, smell yangu sara mawindo. Aha, thank you no matter. Yes. Ndivo natenge tichida kubatsira kuna basa kuti kwai kudini vamugabe vachabatsirana uku isu batsirana ukoko magatina batsirana uko. Life yavo becomes better fast. It's about help. Mari scam ngana kwauya uchiti sisineli pana pazvatobhaja kuri kunzi kuhospital kune serious situation ndikutofa inini kudai. Handitika ndinotoenda ndotaura mamwe maogacha utobatsirawo nekusaidi uku. Handingati nokuti zvakatangira pano saka no pahelp hapana izvozvo. Pahelp hapana izvozvo. Nongo kumasocialite izvozvo kwete pahelp chaiko paground hatiti izvozvo. Because paground tinodi kumbogwirana nyaya dzekubatsira. Semagwirana atinoita nyaya dzisina basa dzeengagement. Tinodi kumbogwirana kuti timbogwirana senge iyo inyaya iyi. Munhu wese tombogwirana kuti apa chibatsira noko apa chibatsira noko toita kugwirana kukubatsira. Chigwirana chekubatsira. Kwete chisina nebasa rese. Chigwirana chekubatsira. Andimazviona. So and I don't know how it's done trust yamukutaura zvinofambiswa sei handizivi. Kana kuti anongoitirwa GoFundMe hati ndo iri transparent yekuti munhu asanenge achiona. Anongoitirwa GoFundMe ndo iri transparent munhu asanenge achitoona kuti mapinda $5 mapinda mava $10. I think iri easier inini haisi maumba stone mapinda $20 iri easier. Kana mari yake yawanda guys tochiisa here tochiupa here mari yobviswa mari yadownloadwa guys yabviswa yaendeswa kumukuru kwaari awana mari yake munhu wese anenge achitoiona paGoFundMe ndosoti pari transparent ini. Hameno zvematrust fund handizvizivi hangu but zvemaGoFundMe ndosoti zviri transparent because unongochitoona mari irimo uchitoona kuti ndingaisa chakati mari yawedzera. I think zviri best. Hameno kuti guys munozvionawo sei. Let's help mwana uya simple. Hatizokwanisa kuvarambadza nemurume wake. Elio kwakadhaize rikuramba kuedha ndizoti yafoni yangu irikano chichikuitika. I don't know. Mona. Thank you no matter mlambo ndibate.
But I don't think they would mind to go. They would mind to go kunogara muimba. Ukangoisa marumu pavanofana kuvata vakachengeta imba yako. I don't think they will mind. Chavari kudai freedom yavo from pamba panana tichirava because pamba papa panotoredza kugara. Chavari kungodai freedom yavo. Maybe kana imba yako paitori kure voenda kunogara ikoko. Handiwani achienda kuchikoro mwana uya atange kuita tobva tatawo noise vemaartsi ava handika vachi vatoti zvinganaka tikataka kutomuonawo maybe izvomboenda kunana dhafuko handimaona ombonoekta kwanana dhafuko nokuti akaona siyo yawanzokaka ombomutora omboekta tombomona mangwana achiektawo hamene nevamwewo ndokutosunga kwachona ikoko tasai mwana anonzi ritsi maclay anzani haveno ritsi maclay uyu mwana uyu wekutiktok wekumitiswa nadhevuya handimaona zimbabwe yangosimuka vakangosumuka vanhu vakangoti mwana uyu life yake yacho ipari nani makambani are giving her endorsements people are giving her mabasa life yake hachasira chinotsana nemukomana yekuti mapambasi she's now doing it for herself. How old is she? Mwana mudiki. Hello dear, taurako zviri sei sisimeli ndiri raitika njani? sisimeli nyaya inorwadza inini unherera ndonyatsoziva especially hama mwana uyaya patanga kutaura tete vasati of course gossip vangu vanaro rekuti mwana wechitu haazwi pamba pavo vataura vakati ivo mwana uyu akagadzirwa nevanhu vekumusha kwavo because vanenge vanhu vemubereki vadaro mapanzwaka number 1 zvavakamugadzira vanozviziva inini ndakazokura namama mai vangu nadhedhi vangu vadivorce pakafa mai vangu hama dzamai vangu took everything and left us no way muri kunzwa tikatanga kugara especially inini I experienced a lot but ini ndandiri fe manje but munin'ina wangu inini kaenda apa achingopinda mamarriage ekuti nanhasika she passed away but ndinotonyatsoona kuti izvi zvanga zvazvedesperate mamarriage akapinda ende vana vacho vakatosarira inini thank god wamwari zvavo and ndotongotenda mwari kuti mwari pamwe wakazviita for a purpose kuti inini ndinonoke kupinda marriage because vana ivavo ndakavatora ndikati life yatikararama iraramwe nevanavo and I took them to be mine and ndevangu zvokuti bond redu rakatosimba saka unera uri kurarama mwana uya ndakambozvisvika izvozviyazva zvekuti unovengwa nehama dzamai zvekuti kwaifiwa so chinobata maoko hapanai kudaira chero ukati makadii mbuya hapanai kudaira mbuya vatoxide kwevana vavo apa iwo uri mudiki you need them mulife mako but ivo vanenge vachitokuignore waifu mauchioneka simeri kuti ndakudzokera kwarare kwausina pekugara sisimeri kwari kunofoseredza mudzimba dzevanhu saka mwana uya nyaya yake ndaiona she need help as much handizivi hangu kuti zvingafambe sei but paakatogara apa story safe hadiwe ipo paipai indoiziya ukarejectwa soka feeling yachona hauna happiness miri wako hauto I think depression whatever zvaanenge angoita zvimwe zvinhu zvinenge zvatongokonzerwa nestress because of situation inini hangu ndongoti maybe kuenda kuchechi ndokwairamba kuchingondikurudzira but what if ndandisingaende kuchechi ndaisapedzera ndapindawo here mustreet ndaipinda atove ne I don't care attitude kana makanzwa chinzi kwai hatsvairi mumba hakri anongodini atove nekuti handichina anotori muworld yake ega chero angowana pekudya sadza chete ndizvozvo simba racho sisimeri anorwana kupiko imbondibvunzeyo sisimeri ndakamboirarama life yekuti unenge uchirejectwa usingadiwe hauwane simba chero rekuzvigeza chero rinopera rejection unoziva kuti unenge uchiti paunenge waenda ukaona zuva rakurereka unenge wakuti ranyura futi muri kunzwa unoti ranyura futi zuva riya because kana vanhu vato zvinhu zviya zviri spiritual munhu anogona kutongoiswa spirit yekutongovengwa nevanhu kuti paasvika pagarike muri kunzwa zvandikutora anenge asingatodiwa achitonzi dai abva ipapo asi kona chimbondiudza mwana waya baba vake was an engineer mai vake was a head mistress and it's a head mistress obviously hapana kuti vanga vasina imba tell me kuti hama dzamai vacho dziri kuona mwana uyu achirarama life yakurarama iyi vakagara muimba yevabereki vemwana uyu how are they feeling naindi vakanyatsonatika kune varoyi chaivo ka varoyi varimo vakawanza so vakanyara kuti zii varoyi vari kunzwa zvandoda kukudza ndikukupa example kadiki pakafa mai vangu inini mai vangu vasati vavigwa do you know kuti sister munin'ina wangu ina akazoshaya tatiri tumba medu paakaenda kuharare
akasvika akakedwa minoti akarongedza zvinhu sei semwana zvinhu kuti zvinhu zvedu izvi ndino kuti paakauya nemota yakauya yakatakura mastovhu because mama wangu akavigwa mushako mastovhu chichichi munin'ina wamama wangu yakazoshaya vanhu vese vakatiitira utsinye vari pasi vandi kutaura vakasvika vakatanga kuita mabhanzi wazvibvisira ikoko ndachida kuenda nazvo kwamurehwa zvinhu zvenyu ndezve takasara tisina chinhu muri kunzwa kurasirwa nemabirth certificate ndakakuudza kuti matorero andakaita chitu pasisi medica but vanhu ivava nhasi ndikasavapa 100 rand inoita nyaya ihombe muri kunzwa uchiri kuvapirei iwe uchiri kuvapira 100 rand yei ngavatori mazvinhu ngavapiwe nezvinhu zvavakatora zvamai yako no they are no longer there but andikasiye machembere achifane nzara if I have something machembere they are no longer there but havana kubvira vakamboti maini nongokai vakagara nesitata kurenda kaisitabva kumbako handi mai vangu navangu vanga varambana tanga takurenda kaisi maini vangu bva wayabva wasingopinda muimba yatairenda within 3 days munin'ina wamai vangu akandibvunza kuti haugone kutsvaga basa remumba here uende kunoshanda kumba iye akuda kusara achigara imuproperty hani mazvona saka mwana uyu zvandinoda kuzama kutaura ndezvekuti hama dzamai nedzekwababa they are very evil mwana uyu haana kumbosiyiwa mai ake neulendi nababa wake hwanga vakaita havana kumbomusiya asina chinhu akatosiyiwa nezvinhu ndo zvaakazungaidzirwa izvozvo because hanzi akambopenga kawa hani muri kuzvinzwa pataurwa natendevai kuti akambopenga akatomborwariswa pfungwa saka ende zvakaoma I think the best way kuti achibva ikokoka then ochingoita basa ochingorapiwa akanyarara kuti anyatsa kudzokera kana akaroyiwa anorapika handika then kana arapika then ochirarama yake life yake because hii zvogwadza vasikana maonero andiri kuita mwana waye pamusha paipai ngaabve ipo paipai ngaambobve pamusha paipai whether pekugara pawana kana kuti achaona pasina chikafu kamamwe machaini ndekubreaka guys ndimbokuudza nharo dzino upenyu ukasausimbira iwewe nenharo dzako wega mamachaini ndekubreaka ndakaudza kuti sisimeli inini ndakati ndakutanga ndazowanawo kastendi ndakuvaka imba yangu last year ndaita kunge ndiri kutambira 0 muri kunzwa inonzi 0 zvinhu zvawakatanga uchizwa kuti every month ndinoisa kana kari ka 400 US per side ndakaita inonzi 0 ndikatonyatsoona kuti panapa ndakurwiswa vana ava ndavachengeta vakugraduata vachiva mumwe uko ini ndadaedza kuti tivake pekugara because ndiri kufaitira kuti zvinoitika kuti ndinofa vana vemunin'ina wangu ngavasava nemba yavo pekugara but unorwisa simedi takatama isusu tikaitirwa zveshaisano takanaiwa nemvura 1 day yakanaya musi wa16 December ikanaya property yese muri kunzwa zvandiri kutaura ainozonaya futi mvura iyoyo yakangonaya tichitama chete zvekuti ndakanyatsoona kuti idzi ishaisano but ikanopagara pakadaro saka ndiri kuti upenyu hwemwana uyu uri kutoda kutoti aite zvekutoti pano zviri kutoda chisimba kwete ungoti zvaangataura izvozvo kuna tina chemugare zvokuti handina kwekunogara ndina unenge usati wakuda kuramba unoramba wachimbunyikidzwa kune vamwana vekuti vanokuchengeta vachida kushandisa muupenyu saka mwana weye paari handizivi hangu kuti angabatsirike sei ina handina hangu ndakatoomerwa but dai ndinazvo kandaimuti enda kana kuti unogara apa but inini imba yangu itori occupied plus ishu iripoka pane mwana mukomana kuti ndimise nemwana wake musikana you know zviri kungoitika mazuva ano you never trust anyone plus aritoenda nemurume wake kampani haisa pane pachiya varabadisa here aritoenda nemurume wake uya anenge achida nemurume wake ane vana vake ende mukatarisa mapfekero anga achinzi mwana wake wakazvara pekutanga mazvona zvanga zvakapfeka mwana waye ndarwadziwa so ndikati noma ari kutambura situation yaari kuipushwa nenyaya yekumbunyikidzwa mwana wayeya atotaurwa nakati physical abuse yandakaenda wendi through unongorohwa nemunhu wese ungokwatirwa nemunhu wese mukuona mhepo dzacho I don't know changofira maoko mevanhu ngaambobva paipai ngaatombobva kutobva because mukamutarisa chero the way she present herself muchimona painterview haasina kana basa nokukama musoro kana uzvigeza haasina kana basa hanyasina ndapedza ndopana nchida kutaura kuti pakatoma
Thank you very much, caller. Thank you very much. Ha, yeah, it's guys. So we start to know some sorrow. And this CV, guys. And this CV. Amen. Yeah, it was such a Mugabe, guys. Hands by the weird. And this, but I think even in the legal route, guys. Kana pakaita manoya April bono vede manoya muripo makataisa vede batsira umwana uyu mumbotaura naye mumboona pamwe munokwanisa kumurikavhira zvinhu zvakatogwa anotambura ari pamba pevabereki vake anotambura ari kumba kwavabereki vake maloya vedu we ndo pamwe pacho it's not everything is about money mumbopindira pa mumboenda mumboongorora kuti maassets akatsiwa navabereki vemwana uyu ndeapi andika maybe first step kuti vaone kuti chii chiri kuitika kana zvichigona kutogwa zvinhu zvotogwa back zvopiwa mwana uyu back nokuti ndiye the surviving soul child aripo anofanira kupiwa zvinhu zvevabereki vake kwete kuti vabereki vari kuva hama dziri kuenjoya kana vakagara muimba iyoyo izvozvo right natoti kune imba handika mwana achibuda patv achirati hada kugara vanonzwa sei guys vanonzwa sei vatoona show yaita mukurumbira kai yaenda viral vari kutoona kuti mwana wasentingi vagere mumba yaakasiwa namai vake nababa vake ndosaka ndichizviramba ini guys kuti munhu akafa nachanoona mazvionaka kana ndichikuudzai kuti ini zvezvotwa tonamata vanhu vakafa ndezvekunyepa zviya guys hakuna nokuti baba vabereki vake mai vake nababa vake vakafa vari kuona mwana achitambura kudai so vorega kuita action kana kuchitika vanhu vakafa vanobatsira vanhu vanoona mwana wenyu ari kutambura ari kushungurudzwa nakagara kuitwa bhora chirohwa nemunhu wese achitiwa makangovatei imomo makuva imomo makatozvivatira makatokanga kuti makasiya mwana vakatokanga moti vakasiya mwana vabereki vachona mwana akangotambura ari wanza ere goda achingombeya achingogwariswa nevanhu achingodini haambo approach hama apa haambo approach hama panotoda legal yakasimba ene zvimwe zvatangwa kunzi dzimwe hondo dzinotoda kubreka macases nakona is true to break that cycle to stand in the gap guys zvinokwa mwari chako chaiko haitarenga nguwa kana yakachinjwa zvina basa muponda lawyer anotisa takachinjwa on which circumstances inodzoserwa bheki kumuridzi bheki kumuridzi wayo zvokuchinja izvo zvinenge zvinoonekwa kuti yakachinjwa sei pane issue yetihendika yemwana uyo aripo zvinoonekwa izvo zvinodhirivhetswa izvo mwana yemamwe kutopenga kwaanotoita gaisika anenge achitopenga zvekutoabhuswa chaiko zvokuti akutongorwara njere zvokuti ari kuabhuswa nehama dziyadziya pamwe vabereki vake hake pamwe vazoya through vanhu pamwe through vamugari kuti mwana uyo aonekwe kwanza nofuradzwa nemishonga vanhu vakafa vanogofuradzwa nemishonga seiko ivo vane masupernatural powers ekuti imi guys saka musada kuti muzatipikisana vanoita zvinhu izvi pigai ninyarari nokuti kana ndine mapowers ezvese chero munhu akauya achine mishonga yakakadini ini ndiri kumhepo kandirima ndakafa kudhara ndichori mweya handiona au overrule everything kutotora mishonga wayo kutokukandira uku hatine munibone mapowers mapowers saka vanobvagwa nemishonga voiramba ipakavata ivo votoramba vakavata saka vana simba votoramba vakavata nokuti vanzi nemishonga oiramba ipakavata guys amen ndangu amen handihwisisa handizvizivi ameno asi ndikuona sokutika zvakatooma anyway handizivi guys nyaya yemwana uyu I don't know andangobatsirwa anoda kuti avhurigwe gofundme ndoda kuti gofundme iri yakachipa pakuti inoonesa zvinhu zviri kuitika but now inoda munhu ari kunyika dziri eligible kuti kuvhurwa lewo sifarai zviri sei kuvhurwe gofundme iyoyo andika as there are many sides to a story apa when it comes to mwana wevabereki zvina side zviya let's not talk about pamasides panyaya dzesensitive dzakadai side ringava ripi rekuti mwana ari kutambura vabereki vake vangava vane zvinhu zvavo ripi what other side can be there what other side can justify mwana nevabereki vakafa nherera iri kutambura iri kungombeya ichingorohwa ichingoita zvezvari kuitwa what other side can be there to justify kuti hama dzake titomurega achifamba because haana basa tigere mimba yababake namai vake chii chatinga justify gwada vanhu nehama dzake chii ipapa hama muti hapana hama dzake ra hapashekwi hama yaka hapashekwi hama yake pano papeji palive ine 610 apa hapashekwi hama yake 1 mwana uya haishayikwi 1 hama yake haishayikwa apa kola hello kola adoni
handimaona kubhega vati vamugabe kuti ndine macertificates vedu handina pekugara mwana anga nababa vari engineer mai vari head mistress. Come on guys, kudhara dzimba idzi vanhu vekudara zimbabwe dzimba idzi vaitopiwa necity council vanga vasingatengi vaipiwa dzimba necity council zvaiti kusana vari shoma shoma vanhu tisapchera kuti vana baba vedu vakare nambuya vedu vese vanadzo dzimba vakazotengesa zvavo. Even vanhu vekumalawi vakanga vabva vana mubva kure uko vanga vaitopuwana dzimba dzakasinganedzi munhu wese aingopiwa imba. Saka vabereki vabereki vakanga vasina imba iyi vehama dzakatora hama pashaikwi hama yake yakatarisa apa iri kuona tendakadzidza guys pano pakangoita nyaya mira ndikudze example musi unoyu takaita ndakangoyaitaura nezvinhu yekuti guys muri kufambisa narrative yekuti munhu akauraya akadi ati tichingopedza hama dzanga dziripo apa dzakabva dzazara kuseri vanenge varipo apa vakabva vazara kuseri vakuchindivigirawo zvavari kundivigirawo handimaona kuti asi simeni takuwai no so handimaona vanenge varipo apashaikwi hama yemwana uyu izvozvo yakatarisa kana paine the other story ngafone katauri kuti aiwa choka baba vaka vada kusiya kana mombe baba vaka vada kusiya kana mbudzi baba vaka vada kana chinhu mwana votiudzawo kuti sei vasi kuchengeta hama mwana wehama yavo kuti upindirawo pano kuti sei vasi kuchengeta mwana wehama yavo. Guys, zvirimo makana musati masangana nazvo zvakaoma kuti muzvibhilive zvinhu zvakadai zvitoriko. Watabvumira nekuti mwana uya ndiye akazoreplace Angie hanzi kuYouTube pane nakatana musiva une zita here timutsvage tinani gapani ndipe munhu yetimutsvage isu tipe munhu yetimutsvage titsvage hama dzemwana tivabvunze tine mhaka yei vari kurega mwana wehama yavo ichitambura kudai vari kumusiya ichitambura nemhaka yei tivabvunze ito approach ndivabvunze tikowa muna kuonawo here ndakadzoti mwana wei hama yepano ko sei musiri kutomumubatsirewo mwana sei tipezamba se ndipei ndivatsvagei ndipei lead ndivatsvage hama dzake hamuti hazviiti guys right. Maloya muripo here maybe titenge kuita but guys zvezvamuri kutaura imi kuti kana mwana uyu achinzi akapekeswa kwamai vake before apinda zvokuti loya rifambire nyaya idzi iye mwana aiva kuti azviprotect hanzi anonyora mabhuku anonakidza chionai asi ari kunohurira usavi muriwo ugarden anochonzi anogona kunyora asi ari kuenda kunohurira kuti naheadmaster kuti awane mari yenikikiri mari yeusavi kana ndiriyo. Ende kana mchinayoona kuti mwana yaka something is wrong tasei mwana yazvaari kuri nhamo cheteko zvino izvi mwana yanga uye ageze agadzigwe musoro yaye achene timukozomubvuma kuti ndii angoenda pane mumwe munhu amuchinja angomuita make over so anoona angomuita beko muone kuti munomuramba kuti mwana yaye ndiye uya akanaka kamwana uya inhamo chete kana une nhamo unoshakara guys unopera unoita mheno. Aiwa murume wake angambonyori mabhuku fei inoti murume yakanzwa idofo agoni kana kudii kana kuverenga agoni. Aiwa murume anganyori mabhuku murume yatiti vakatotaura kuti murume uyu haana kuenda kuchikoro bhuti vacho havana kana chinozikama havana kana kugumira kana grade 7 hava kusvika. Aiwa baba vaye angambonyori mabhuku baba vaye angambonyori mabhuku baba vaye angambonyori mabhuku hazviiti murume uyu angambonyori mabhuku zvakatotaurwa payana titachona pavakaita makuhwa paya vazidza tinashe kuti haagoni kana kudii kana kuverenga haagoni murume asi mukadzi ari very intelligent. Unyora mabhuku murume bodo izvozvo ndaramba asi murume hanzi maprofita anomboya pano seasingambudikiri panouya havabatiki hauchaoni kuti maproblems mazona tinenge tinawo kuvatsvaga kudai ungavawane aiwetaikakuwa ungavawane amen amen omwari amen veduwe but mwana uyu ngatimubatsirei malawyers muripo tibatsireiwo nenyaya yemwana uyu titsvaga madetails ake kuna vamugabe imwana uyu mubatsire legally timboona kuti kune maasset akasiyiwa here uyu mwana uyu anodhiserva kuenda pavabereki vake andimaona anodhiserva kuenda pavabereki vake andimazviona saka hazvina kunyatso nyaya inogwadza guys inorwadza anyway phone number yake toiwana ipi mwana uya because zvava zvakanaka tipiti phone number tingaiwana kupi guys phone number tingaiwana kupi pane ambona phone here murume asi nomauya murume ndiye anenge anotogwara jere
murume wacho ndiye anenge atorwara zvake njeri kuona kwandakaita inini murume uya dai ndandiri inini hanguka ndichinyatsogona ndichinyatsobatsira musikana yaka ndaitotora musikana ane mwana wake zvemurume ndosiya ouya otanga kuendera mberi nelife yake because hazvisi kutoenderana guys zvokwamwari chako hazvisi kutomboenderana anomaona hazvisi kutoenderana zvekwamwari hazvisi kutoenderana zvekwamwari chaiko chaiko ndaingotora mukadzi uya oendera mberi odi hanzi ana foni chivachivana dzavatete ivavo tokukumbira kuti vanomupa foni dzavatete ivavo todzatotoda ivo vatiti vaitaura vana totokumbira dzatete ivavo tokumbira kutora nemuroora wenyu watakaona payoutube vakatirambidza kutaura naye pafoni kana dzaheadmaster nhamba tipeiwo nhamba dzaheadmaster titaure nemusikana uchu tokona muna nefoni isu ndichabvunza vatinde vamugari ndichabvunza mugari ndotoda kutaura vanatete vainoeda kutaura navo ndoda kutovaudza pano vanatete vaya mirai ndida kutovaudza pano vanatete vaya mirai ndigopiwa nhamba navamugari mirai ndigopiwa nhamba navamugari ndoda kuti vanatete vaya tivaudzi tivarekodha panapa tichivabvunza nai vanatete akwamakarogwa ndomagari ndozvamaitwa here zviya toda kuti tivabvunze kwanzi bati murume anda mukadzi wake guys anda mukadzi wake hake but hazvisi kunyatsoenderana guys mwana uya mwana mudiki uya murume asati atove kuma60 guys hazvisi kumbonyatsoenderana guys pafeya zvokwamwari chaiko amen handisi yangu plus musikadzi akazongodzidza still akazongodzidza akaenda chikora kadii guys pane pachari paagara nemurume uya ngataurei chokwadi guys pane pachari paagara naye here pane pachara vagara naye here ndichabvunzawo mugabe regai ndigobvunza mugari mina ndikofonera mugabe regai ndimbopai update yemusikana wekuinda kwambuya vaya akaenda kwambuya kunorapiwa kwambuya handiti jesi akaenda kunorapwa kwambuya ini ndoda kungoplaya abvatoisa audio ndazvinzwisisa nganditange nezuro mina titange nezuro mina titange nemaaudio anesuro mamukaseko kuchando ndimbuya vaya hai sitamuka zviri nane asa musikana nemushonga wandakamupa heilina wakachema madeko kuchema mai chaiko asi hai nhasi ndadonawo zviri nane zvokuita kuti chinhu hachingabvi nguva iyoyo saakudya wadyawo nhasi sadza adya drinki akamwa nemabhiskiti zviri nane akutofambawo mbijana asi zvichaibvurwa nokuti chinhu chakagarisa uye zvichinhu chokukandwa nemunhu achikurumbidzi chabva chinototi toita stage by stage kuti mweya wake saka toda kuti timbogezisa kuti zimweya riya raakagadzirwa naro rimboita sekuti shuduruke asi tichinaye tichiri kumbomushanda nokuti achachemera iwewo kuchando futi kuti avedu enda bayiwa nemushonga wagogogo unoku toda kuchiuraya chete paini zvayaingazoperi nezuva rimwe asi pane mushonga wandakapiwa nezuro manheru wandakamwisiwa uyu ndakutipisa unorwadza kurwadziwa neweti yechinenge ichibuda kadhiropu kuti ukati sohonzwa kuti zvaanadi kadhiropu kaonzwa zviri kuwedzera shiri paunenge wangokanzwa kakadhiropu keke kakurwadza zviri siriyasi saka imbomirira toone nemwe nzira vandaita nayo asati vaita zvemudzimu zvacho saka ifeedback yanaitwa nemusikana uya nesuro aiwa mamukasi masora sei aiwa ndizvozvo zvinhu izvi zvaanengova achirwara saka zvimboperi hatingamboexpecti zvipere ne1 day imboshandai naye tione aiwa bombatsirai tione kuti zviri kufamba saiwa tinotenda nezvamuri kumiitira mwana wedu we tinotenda mupfungiro gorapai muchishanda naye
jesiya utoshingirira wena utoshingirira chako chako hazvingamboperi kana nenguva diki remember uve nenguva yakareba uchitambura nezvinhu izvi saka zvinotoita mbijana mbijana but iwewe chiripo right now gara ipapo uzoona kubatsirikana gara ipapo uchingotedzerawo zvekutaurwa uchiona nhasi tichionawo kana uchitoona change kuda kuti kutoonawo change chatinoda chokuti uporewo kuna kunoshandira vana vanasisi vako ava chete andoona nekuitawo muvhu one life yako saka paini ndeyekuva diki asi inodarika saka shingirira uripo ipapo uchimwa zvaunenge uchimwa tichizoonawo tinozotanga kubvunza maybe change kuna next week kuti une change here yauri kuonawo kuma next week uku tozotanga kubvunzawo zvaiko zvino chimboshingirira uripo ipapo wakadaro ndaitere ndazvinzwisisa kushingirira ndotoshingirira zviri nani ndirwadziwa ndichikona ndotoona kuzvinai but zviroratidza chiri kuratidzawo kuchinjawo pain way hairi nani but icho hacho hachingakurumidzawo kufa sechinhu chagarisa munyama but uratidzawo kachange but uchange yakanyanya pamwe kunana next week ndopandovhonawo nechange hombe sisimana chatakangomirira saka ndokwaari kwakaenda kwambuya vaya feedback yekwambuya nemusikana uya nekune jesi ari kwekoko ari kungoti iye pain yanga anayo ndo yaanani mumbiri ende manzo achitaura mushonga umwe wakapiwa wakachema hatisi saka right now it's too early for us to say something handimaona it's too early for us to say something tombomira haana kuendeswa naEdith uko akangoendeswawo nesu takangowaniteniko achazivi pane munhu akangotaura anga nesimilar situation here achiti mai pakabiswa chinhu dinobva tangoti ngaendewo ikoko ndoko akaenda saka so far it's too early for us to say kuti zvatove nani kana zvatodini tombomira sona changoe timbomupa madays amboshandiwa naye tione kuti zviri kufamba sei handimaona zvatikudi ndopatiri papo asi kubleeda hayo ari kuti izvo zvaasi kubleeda saka kwanga achitaura saasi kubleeda saka tizivi tombomira toona kuti zvichafamba sei akaitawo vhiki rese iro riri kuuya iro riri takambangana kusvika pafriday ariko tofanirwa kunge taonawo kana tipiwa mishonga iyoyo everyday tofanirwa kunge taonawo change handitika tofanirwa kunge taonawo change so yeah and tikungonamata amene plus kwairumba pacho paguku panoitwa zvekutivanda zvekutengesa hedoro kugwa but izvozvo hedu satinei nazvo tingoda kuti vatirai kubatsira mwana uyu kana vachigona kubatsira mwana uyu toendera mberi then feedback yevana vemari handitika vana vazowana imba nhasi after mai vatotsika madziro because indada kuti mari ngaichidzoka idzokere kuvaridzi vayo nokuti vana vanga vakuda kuchinja maplans kuti isusu vakamboswera tichitsvaga imba zvakanaka tikatowana dzimba dzakawanda vakatoenda unoona dzimba dziya then last minute vanga vabata vakuti isu tafunga togara kwagogo tapindurwa kuscholarship amene kwatanga taaplya kuchina saka tikuona soti zvirinani tingoshingira tikwagogo then tigozoditi ndikati kana mazofunga zvoshingira kwagogo mochidzosa mari because mari yanga pekutanga yanga yagara yakanzi ndeyekutsvaga accommodation saka inini nawo kuti ndizoudza vanhu kuti hamuna vakazoramba muri kwagogo mukazodai hazvibudi haisiriyo chinangwa chatanga takupirai mari iyoyo saka modzosa henyu mari todzosera vanhu mari saka mai vacho handazanga tikutaura kunovanetsa mbijana mai vachona saka ndofunga vakazoitawo foot down vakati kune vana idai motsvaga imba saka vakazoenda dzedze tatawana dzedze vakatozoti vachienda unowana dzimba dzapindwa 2 dzese vakawana dzapindwa but vakazowana kumwe kukopi andika okuti kukopi kwacho takaona kuti zviri nani pakuti vanofamba netsoka kuenda kumaextra license avaya havachabhadhariwo transport senge kumukobva kwaibva vachienda kutauni vanenge vongofamba netsoka kuenda kumalicense avo ivaya vari kuita emetsaya nesainzi saka vazowana kukopi kuya ndokwavazobhadhara kuti mwana meu handifungi pachero chocho kuti magoda asi handichero magoda asingabudi pachiblood inenge chibuda but ari kuti hachaba asi kubleeda hameno ipapa tisiriwo hameno saka ndopaari papo saka vana vazobhadhara imba saka at least now we know kuti accommodation ichi vave nayo vochienda kuya because mai vairamba chingoti hazvibetseri nokuti manje hanzi vakwana mascholarship ekuchina ngavasane nazvo ayo kana zvauya zviri zvinhu zviri legit hwavo vanozoinda but panguva ino remember kuti panga pachidiwa immediate action
because gogo vanodetsa handimaona, saka ndonyaya yanga iripo, right? Tobva ipapo ini guys, nyaya iyi I don't know kuti ndichagona kuiexplaina here. I don't know. Anzi mascholarship ekuchina mamwe acho is not worth it. I don't know. Handizivi. Inozoti haungaudzi vana mateenagers kuti I don't know hangu zvemascholarship me I don't know. I don't know kuti vangachironge. I don't know anything about zvemascholarship. But right. Ndinotaka kumutsvaga ataure nyaya yake ndichandotangira papini. Right. Menopoma kune phone or something, right? Mukadzi uyu anoti mufamily mavo vakazvarwa vari true. Nyaya iyi imuNdebele, saka ndichiudzwa chiNdebele. Vakazvarwa vari true. Vazvarwa vari true mufamily mavo, vabereki ndokubva vashaya. Vabereki vashaya mukomana nemusikana, iye ndiye agari mukuru handiti. Saka vabereki vashaya, anti iye ndobva aenda kuSouth Africa kunoshanda. Aenda kuSouth Africa kunoshanda, ajazi ndobva asara kumba, yaishanda kumba. Ajaishanda kumba ndobva yamboita mukadzi wokutanga, handiti ndobva vasiyana nezvavakasiyanawo, handika ndobva aita mukadzi wechituu. Sevanhu vakasara vari 2 panyika vaingowirana vakadaro, handika vachingowirana vakadaro vakasara vari 2 panyika. Saka aita mukadzi wokutanga, ndobva amenoti vakasiyanawo ndobva asiyana, ndobva atora mukadzi wechituu. Handiti saka iye anoti mukadzi wechituu semurora wangu ndiye chingoda murora wangu, saka ndaimuda zvokuti vanhu vakatombotaura zvakawanda but ndasingazviteereri because ini ndiye chingoda kuti tiwirane. Remember kuti ndiye muhwani hama yangu yasara mukomana uyu, yokuti ndo yandoti hama yangu. Saka nditeere zvaitaurwa. Kana auya nemukadzi akati ndimukadzi wandoda, handianidhe kuti ndirambe mukadzi kana ndidini. Saka ndaingoteerera ndaingosiya zvategwa nevanhu, handika vachizama kundionesa. Saka aigara kuSouth Africa, hama yagara mbazha dzake aigara kuAfrica kubulawayo nemukadzi wake, ndobva vatozvara mwana wavo. Saka ari kuSouth Africa kwake kwaishanda semunhu achienda makicheni paipai, handiti aitenga zvinhu zvake, handika achitumira kuhanzvadzi yake, achitenga zvinhu zvake achitumira kuhanzvadzi yake kuti zvichengetwe, handiti saka paipai zvese achitumira vanhu. Ndobva vasvika pakuti alright, tine stand yatakasigwa kumamisha kumusha uku nevabereki, tadii kuti tivake ikoko kumusha, handiti munguzawo mari dzekuZimbabwe, handiti ndobva mukomana ati I think it's good idea kuti tiende kudii kuvaka kumusha, tingotanga kuvaka kana 2 rooms kana 3 rooms kuti kana in case paitika something mutown tinenge kugara. Ndobva vabatsirana kuvaka 2 room house yaya kumusha. Vabatsirana kuvaka 2 room house ya kumusha, ndo sisi vaitengawo zvinhu zvavo vachitumirawo, vaiti vakatenga kana vakapiwa maketeni akanaka nemurungu votumira, vakatengawo mablankets avo, vachitenga bhedha yavo, vachitenga zvinhu zvavo, vachidini, handimaona, vachiendesa kupi, vachiendesa kumusha kuna hanzvadzi yake. Saka nao vaiwirana nemurora. Murora akatanga vaiti chero vakatenga boots chaidzo vaendesa kumusha, isi machuma, vaitenga zvinhu cheko vachiendesa kumusha, vachita sei, handimaona kumusha kwavo, boots, manecklace and everything. Then mukadzi uyu anonzi nemwe mwana wake wakauya naye mukuru asiriwo hanzvadzi yake. Saka manje akazosvika pakuti iye aona kuti ini South Africa yandinetsa, ndakuda kubva kuSouth Africa ndichidzokera kupi, kuZimbabwe. Ndobva aunganidza mari yake yekuti anzi ndaida kusvika ndichita caregiving, yekuti ndosvika ndichitanga ndichiwana pekutangira pese semunhu achienda kumakicheni, ndokunganidza mari yake. Anzi ndatine zvitunhu twangu, makatlari and everything. Ndobva achidzokera kumba. Adzokera kumba, yakaitiwa dziChristmas, vakadla Christmas zvakanaka, vakapinda muna January. Handi vanhu vanenge vachitasira kuti munhu kuma7-6 anenge ooneka, uyu munhu hachaoneki, kusvikira azovaudza kuti guys, ini ndadzoka kumba, hatichadzokeri kuSouth Africa, ndatofunga ndichidzoka kuno kumba. Ndopa zvakatanga kuchinja. Murora aimuda because anga ari kure, anga kuSouth Africa. Saka hanzi pandakatouya ndashanya, aifunga kuti ndichadzokera, handiti mubhedha wake wakanga atotenga ndo wakaona uchivatiwa,
wakati ndimisidzirewo mubhedha wangu ndowaivatwa ivo vanga vasina metres hanzi vaingori nebhesi saka pandakasvika ndangoti regai tichi pabhesi ipapa handikwaiba zvakatonetsa because ndaiti zvangu zvishandiswe pane mablankets angu adaitenga bedding anga ndaiti iyi ngaisashanda iyi torai mushandise but iyi ndisashandisa ndiye ndakaona ichitoshandiswa zvinhu zvangu zvakawanda kwaiba ndandada kutora ipapa ndangoti tiripo tiri vanhu vamwe chete hapana pakuwadza kuti hatichakwanisa kuti ndidini kuti ndakudzokera kubasa manje ndakutoya muno zvachose ndotsvaga plani yekuti ndiite muno ndoda kuti zvakati ndobva muroora atanga kuchinja muroora haachadi mumba muya vane vamudzu muroora haachadi zvatochinja paipai pfungwa dzedzo dzaiudzwa nevanhu kuti muroora wako uyu dzakutanga kudzoka bheki manje aona kuti muroora aindondida nokuti ndandiri kuSouth Africa ndazove paground haachadi kwanzi ndakatomboshaya necklace yangu ndakatiwa nemurungu gold kwani ndaenda kumasports emwana wake kuchikoro wake uyo asiri murume kwai saka ndobva ndaona necklace yangu kwani ndatona bhuti wangu chero chifanana nazviti iyo necklace yangu iyo kwanzi akati but mwana uyu anenge akaiwa nepi kwai ndobva ndati kwai bhuti wangu ndobva vaenda vakataura naye necklace yako yakanaka wakaiwana kupi yestuff kwanzi abva ati haisi yangu ndiyanhingi ndobva patagwazita mwana wemukadzi kwai ndobva ndatoona saka mai avaitita zvinhu zvangu vachigova kuhama dzavo handi ndobva tamubvunza haana kufara kwai pakatanga kuita makakatano apa rememba vanhu vakazvarwa vachingorituka ivo mukomana nemusikana patanga kuita makakatano paya patanga kuita makakatano paya patanga kuita makakatano mumba mave patonetsa pamba paya vachatogarika achatodiwa kutodzibva zvakutonetsa vane vemunhu wani zvakutonetsa mukadzi apindira pakati kwanzi mumwe musi pakasara akasiya foni yake pamusoro pesofa kwanzi asiya foni yake pamusoro pesofa saka iye ndobva abuda foni yakaramba ichingoringa kwani ndobva ndati pati foni kungoringa handirega nditore foni ndidini ndidaire ndingoudza kuti munhu abuda kwai ndobva ndakabata foni yake kuti ndidaire foni kwai hano chakuitikawo kuti ndingoenda kumameseji kwai ndobva ndaona haikona everyday murume ari kuudzwa anenge achitenderwa meseji ari kubasa kuti mukadzi sisi wako handivadi pano ngavabve pano sisi wako ikandina kuuya pano kuzovakira mhuri yeko hanhingi pachitaugwa senemu ngavabve pano vatondishota handidi kuvaona pano kwanzi everyday handimaona hanzvadzi yangu ichingoudzwa hanzvadzi achatauriwa hanzvadzi yachinjawo mudhu kwai saka hanzvadzi yangu yakazoti basa rakabva razopera kukambani kwaive ndobva ti ndakuenda kuSouth Africa iye adzoka ndidza kuenda kuSouth Africa ndakuenda kuSouth Africa kwanza hanzvadzi ndobva enda kuSouth Africa shortly mukadzi ndobva atevera ndobva atevera kudaro ndobva vasiya uyo ari pamba paya paya handika vamusiya ari pamusha paya vane zvinhu vamusiya ari pamusha paya paya vachikuenda kuSouth Africa akatanga kurisiva makozi nemameseji kubva kuhanzvadzi yake kuti you are not welcome pamba ipapo ibva uri mwana musikana enda norogwa ibva apa pamba ipapo uye akabvunza kuti ini ndinogobva pano ndoendepi handi papa wangu here ndiri mwana wepano ndoenda kupi kwai then started seeing kuti bhudha wangu vakatochinja iye asiri toku yabhudha wangu pane force behind ari kutaura zvachiudza bhudha wangu kuti nidzingwe kwanzi nehanzvadzi yangu yayo hatichatoonani ko zvino chataudzani ndinoita gore rese waniye ndichimisira kana mameseji chaiwo haadaire paanongodavira anongodaira kuti tuka chete wanzvadzi yake yayo anongodaira kungonituka kuti pamapapo ibva kwanzi pakatovanzi pakambobrekwa manje akabigwa mumba mukabigwa zvake ega ndozvinhu zvakabigwa ndobva aenda akanesa bagla paya saka ndamuchiniko kuitei kuZimbabwe kadzina chichada chita zvemudzimba chada mudzimba kunoku anoona patiko zvino akazowana basa kwakabva chada kudhara kuSA vakamuti dzoka saka akadzokera kubasa kuZimbabwe yanga isiri kumitira kwai ndakandoita street kid ndakasvika kuita street kid tokutofamba musina pekuvata ndikachengetwa nemadistrict cousins ndopana ndakorera chirap kitchen mavo vane 1 bedroom flat kwanza vakati haungafambi nenyika uchidaro chiuya ugari iye asi kumba koko kuriko kuti wanga vachadi ndikati yadhi yachakura sei ndidze kumamisha svika dzayakura saka ndachimuudza akati no iwe chitsvaga semunhu adzokera pabasa kumusha uko kuvaka kana uchivaka kumusha chekuchekuka unogona kutopedza 3 room house ne$1,500 anowana chitotanga kuti uchidini uchitovaka pako pa3 rooms ubvise zvinhu zvakuisa imomo uvape iyo yamakavaka mese uchimusiya zvokunzi kwanzi ye uri mwana musikana inda unoenda kupi woenda kunotambura mustreet here iyi stendi iripo because mukadzi ari kutaura kuti handimudi ipapo mukadzi uyu usi pastendi yekumba kwenyu ari kukwana papi muroora ushi akutotonga murume saka ukama vana vakasiya vari 2 inherera vari 2 kudaro but ivo pachavo havachaonani nokuda kwemuroora ushi akauya havachatoonani muroora akapinda akapeka shota destroya vana vemunhu wani saka ndo zvavepo saka ndo nyaya yanga achingotsanangura kuti ndakaona vhidhiyo yavakaita mucharaji yekuti varoora panavapinda musha mevanhu ini nyaya yangu iyi asinoda kuti mishiye kumadialysis because aino kuti handisiri ini ndega kune vakawanda vari kutodzingwa nehanzvadzi dzavo pamisha vachinzi ibvai pamamisha apa because uri mwana musikana saka toenda kupi kana tarambwa kana zvaoma life ndinoenda kupi because ndechinzi ndi mwana musikana haudiwi pamusha vakomana chete saka inyaya yekuti anga
achindiudza, asi ukazitarisira nezvenyaya idzi guys zvakatowanda zvinotoitika, vakawanda venyu nhasi chaiku chaiko kudzimba, even dzimba dzakasiyana vabereki unotonzi musikana iwe hauna pekugara panapa, haugari pano, iwe enzi wako kuenda panapa. Vakomana vakatotora dzimba kuzita dzavo, vakomana vakatochinja matitle deeds edzimba, mazita vakadivaroora, vakaisa mazita avo nevaroora. Imba yavabereki vako yaane zita remuroora, zvokuti bhudha wako akafa nhasi muroora akati zhendema pachipinza zvikomba ipapo because of njere dzinochekwa nevana vakomana sometimes. So tikada kunyasaongora nyaya, it goes back zvakare zvatagwana kola mbojoina pano kuti mawili ari needed. Will rinopedza masports panyaya dzakafanana neidzidzi, will rinopedza masports andimaona panyaya dzakafanana neidzidzi, because chokwadi imba yako unozofila sei, imba uzoti ndakakurira paimba yemubereki vangu, bhudha wangu akarora mukadzi uyu, vakafa vakaisa sare mukadzi uyu, pakutogara mumwe murume, vakomana vari kumazano havana matyereka, pakutogara mumwe murume pamai vako nemuroora wenyu ari murume womuroora. Saka zvinozoita sei? Saka zvinhu zviri kuraramiwa nevanhu mukati mekurarama izvozvi vakawanda vanotorarama zvakanaka zvokuti pamusha vanakomana vakapamba, tokuti kupamba, vakapamba zvinhu vakati iwe nekuti uri mwana musikana pano haudiwe, hakuna mutemo unodaro, zvaive zvechinyakare zvakare zvazviya zvokuti kwai mwana musikana iko zvino mwana, hakuna munhu anoaplya kuti ndoda kunamata, ndoda kuita mwana musikana, ndoda mwana mukomana, ndoda kubuda ndiri musikana, ndoda kubuda ndiri mukomana, mwana, vana vese should be treated equally. Kwete zvotanzwa uyu mukomana muri kupa vabereki, muri kupa chisimba tuma chana vakomana, pamunenge mafa imimi vanasikana vakusara vachitambura kupinda mabhawa achirambidza kudzoka pamba kuzogara. Handiti anoramidza kuti vave vagare, vana vemunhu vanotedza kugarisana nemhaka iyi, vanotedza kugarisana nemhaka iyi, vana vemunhu wari vanogona kugarisana ipapapa vachitoronga upenyu hwake vachitobatsirana vachienda, but hazvichaitiki because vaturoora turi kumaza tunoroorwa utu tunouya tobva tapinda pakati bva tavaparadza toti ndiwe mukomana ngaindi anoroorwa uyu ndonoroorwa kupi kana pasina murume andotiroora, ndinozvibanidzira here kumudhara kana pasina murume andotiroora. Ati muri kuona, saka ndonyaya yacho yanga chikondodzwa kuti ndisheye nemi madiaries amene pandasirirawo, but I hope ndanyatsokunatsa nemazvo anomana. So it will be a topic yedu another day yatichauya nayo tichitaura nezvayo one day. Vabereki vana vari kupinda busy mudzimba umu, vana vemunhu one, kutoparadzana, kutodivhaidhana zvachose nekuda kwemaasets akasiwa nevabereki, nekuda kwezvinhu zvakasiwa nevabereki. How about vana mukashanda zvenyu? How about you start working your own? Kuna kuti utembe zvinhu zvevabereki, wotenga kushanda zvako, hanzi ngaende kwachifu. Indangoti yadhi yakakura ipapo, ngaavake pasaidi, asere nemba yacho iyo vakavaka vese, achivarega kugara imomo, iyo ngovaka yake pasaidi chete. Saka ndo nyaya yacho iyoyo. Hanzi wainoti ndibva manje varoorwa vanobva vatiwa haufa ngokugara pano uri mwana musikana ibva, vanobva vadaro. Zukuru watete vana vakakura chiwirirana zvokuti dhuva ritu, but pakapinda mukadzi akauya akaparadza ukama hwanga uripo. Vanga vachiwirirana vana vakomana, varume vatete vanonyengegwa nechinhu chidiki semagaro, varume vanonyengeka nemagaro guys. Makungona gara apa pakuda kusiya mukadzi wake notaura kugaro chipamba pamberi pakapa, anongonyengegwa nemukadzi wave machireva payangopuwa zvehagi, otonyengegwa kunzi havaiti vanga vabve pano, munhu wemukadzi anofuma akachinja mangwani, munenge muchiti makudza vana, kuna vabereki vanombokudza vakaparadzanisa vana achiti mwana wangu iwe uri mukomana, iwe musikana, vanenge vachiti vanangu makazvoga muri tu, senge vakazvoga vari tu ava, batsanai mukure muchibatsana mumwe chete, amwe vakura chiwirirana vachita zvese muchiti zvazongotanga papinda mukadzi ushu mameseji aiona yekunzi handidi kuona tisisi wako pano ngavabve, vaidiwa vari kuSA because vaitumira zvinhu, vazouya vaya pagraundi manje havachadiwi vabereki ngavabve pano vainde kunogara kwavo vega. Anyway guys, makwana kubasa tambotandara kuenda zvangu. Ndine basa reki itira pai ani mashona arina hanzi vakazitoa gasani mbai imwe dambudziko, but muroora wakauya pababa wangu, muroora wakauya kana ndiripo, hauna right kuuya uchindidzira zvokuita baba wangu, hauna zvokundidzira zvokuita zocelebrity priest.
hauna right yekuuya uchindudzira zvokuita baba vangu. Saka ini ndinonzi iwewe chibva nokuti vakadzi tu havagarisani. Iwewe nzi iwewe chibva ndobva ndoendepi? Ndobva naendepi? Hamuoni kuti hapasi fair guys. It's not even fair. Wangatienda kumabasa mishowe, ndatomuka makuseni chida kumabasa mangwana makuseni, saka ndambozorora ndabva kubasa makuseni ndesanda sura ndakavata zvangu. Ndakarara. Wangatienda kuzomuka makuseni chida kumabasa. Saka ndiyo ndambozorora. Pane here mwana anoda kutaura something afonesa ndaenda hangu. Pane umwe here anoda kutaura something guys sati ndaenda afone. Aripo here? Right. I know openly that dzakafirwa vachiti vaniki very young. Kuti say the term Kaberg was 19 and vakachengeta vamwe vana kusvika as far as now the whole village inochiva vana ivava vakabatana zvisingaiti now married and they pachava zvinosiyana zvinosiyana wena hazvizoiti like kumhuri dzese zvinongosiyana dzinyasha dziya zvinongosiyanawo but vazhinji vacho vasvika pakutozonetsana vakadzi vakauya vasiri vakadzi vari right vanosvika pakuparadzanisa vana vemunhu wani vanoparadzanisa vana vemunhu wani. So guys ndakuinda ndikakana ndabata vamugabe ndichakudzai kana ndabata vamugabe ndichakudzai chapai feedback yekwamugabe kuti tawanei asi gai ndimbotsvaga nhamba timbotaura nechishuwo changu ndoda kuti taure nemukadzi uyoyo ndoda kuti taure nemukadzi uyoyo fair direct tinyatsonzwa kubva kwaari and then totagira ipapo. Saka ndichatsvaga nhamba ndomubata then totaura naye then tinyatsomunzwa handitika neshuwiro zvake nechii. I'm sure vanatete vangatofarira kuchipa foni kuti ataure bhuzi kumubvisa pamushando zvavanoda kuti abve ende vangatofara vanototi vandotipa foni vachimanya because ndezvavakutoda kaizvozvo vanototipa foni vachimanya hanimona. So guys muenesiwa rakanaka muenesiwa rakanaka guys tobatana vhiki rakunopera uko muenesiwa rakanaka. Thank you for the stars aisamba stars